nawo panguwa iyo takusvika munguva yekuti tinzwe shoko rinobva kuna Mwari risati redu asi riro rinotida kuti tisvike kwaari. Regai nditange nekutaura kanyaya kadiki ndisati ndatanga kuparidza pano kanoita kuti vaparidzi vazomire vafundisa varambo vari pano. It's a true story but a very sad story. Pane mwana akashaika muna machi. The sad part of this story ndeyekuti mwana akazvarwa ari HIV positive. Vabereki vakagara nemwana havana kubvira vaudza mwana kuti ndo state yaari kuti Mwari pakazvarwa akazvarwa ari HIV positive, asi mwana haaiziva kuti ndo zvaari. So asvika paeji yekuti mwana akanga akubvunza vachiita zvekumupa mapiritsi vakabva varegedza kumupa nekusada kubudisa chokwadi chiripo kuti kondishini mwana yakaita sei. So mwana anozopinda crisis mugore rino kuna January topanopinda crisis. Mwana aenda kuchipatara, matesti anoitwa, maresults okuda, vabereki vagara vaiziva nyaya asi information ino haibva kumwana. Nekuda kwekuti mwana haana kupiwa access kumedication, mwana zvakamukunda nekuti nguva yanga yarebesa mwana asingapiwi medication yemunhu anenge ari HIV positive. So mwana anoshaika. Kana tine vakadaro rukati umu ndakuti ungoziva kuti hakuna muroyi anodarika muroyi akadaro. Iwo akabereka asi ngounouraya zvakaya. So mukaona vafundisi vari panapa vakafanana nevabereki vadikani. Kunyange vavhangeri kana ndosaka mutevera tamira pano hatinyarari nyaya dzinofanira kutaurika. Tinodzitaura kuti mangwana kana zvichinge zvozoitika tinozoti pedu takapedza chasarira iwe kufuga nekuwarika. Nyaya ndinofamba nayo pano kuna anofarira musoro weshoko ndakufamba nhau yefaith. Faith is an act to unlock your blessings. Faith is an act to unlock your blessings. Ndafara kwazvo panakati pagrupu apo tina vachihuri pagrupu rakati tichidzidza mukati mePPR wiki rino rechiri ndikati mharidzo iyi watofamba nemairi changu kunopedzisa chete nhau iri pano. So ndichafamba nemodhiri moderate yekuti tese tinge tichiflowa zvakanaka tinzwisi munyatsonzwisisa shoko riri panapa munguva yatiri yetiri panguva yekuti tigadzise ukama hwedu zvakanaka pakati pedu isusu nhengo nevafundisi vedu nekutendana ndichiappreciata tichienda takadaro. So ndafarira kuti ndisimudze nyaya iri kubhuku ramadzimambo wechipiri pachapter 4. So ndisati ndapinda panhau iri papa ndakutanga kutsanangura chinhu chinonzi faith. Muchidimbu faith kana tikutenda tiri kutaura kuti uri kudera mune chinhu chausati waona, ndoyo ndingati faith. Muchidimbu uri kudera mune chinhu chausingaoni kana chausati waona akuchidaira kuti chichazova ndizvo nayo. Ndoendera pamberi ndichiedza kutsanangura pane chinhu chinonzi faith. Tikatora kubhuku raRevelations ndokunoprenya kunzi ya the Alpha and Omega. Ndomaverengira tinoita kana tiri English. If you go to kana kwava kuchiHebrew nekuti this English was translated from Hebrews. Dr. Nosibatsa kana tichinge tazopotsa. In Hebrews they read from the right to the left. Saka anotanga it's Omega wopesana Alpha murungidzwa zvakanaka. So isusu now kana patsanangura chinhu chinonzi faith tiri kutsanangura kuti unotanga wachibata. You see the thing in the future before you touch it. Saka tiri kuti we begin from the end. Kutanga na Omega tichidzoka kunani kuna Alpha. So this issue ndakutsanangura ndichibata the reason ndairevisa kuna Timothy 2 Timothy chapter 2 paverse ya 15. Chingonditendera ndiverenge pachirungu nekuti shona language yacho handina kunyatsaibata zvakanaka. Nditendere ndiverenge nere English ndikwanise kupapatsanura rikuti iro study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So ndakutsanangura word rakanzi divide. The word divide was raishandiswa nema-ancient Greeks pacific engineering by constructor roads. So when they mean divide, what they would do, one identify without the road yedu end up at the end point. They write identify. Why identify kuti road yedu isusu takuti inokudira pachi
Parare hospital anditika. Wanondesa mark. Why is a mark which does a troop of good to Babanova Cranbone, Machiche Cranbone? Then whatever barrier ilipo, they will deal with it. Kutuanosuke kupi, Parare hospital. Muribata Sakanaka. Chatanga nechiko tribu kushika. Tochitaka kuchika zitakutoka kushika say. So isusu se wanaomwalika tusekireke. What we do is we see what we want to achieve in life before we do it. Muribata Sakanaka. So you see it in the future. Then you start strategizing and acting upon it so that you achieve there. Hallelujah. Chekutaka kuzondila kwenda kwa mtari. Wasondila kwenda kwa mtari. Wakutizodibasi lukiri wakupi. Ndofana kwenda nemari kutuende kwa mtari. Awamaka kwenda pa reba rengu suka zutuda kwenda kuti. So mukristo kangwara muna norongeka. Ndukutana ngula chinjongi faith bana. Could you start by seeing it in the future? Then you start acting upon it. The reason why you get someone to score, the reason why you never borrow no to start, when I might not to score, Pani Chawaka wonder to achieve. Sakamami can act upon it. Muruzibata. Right. Kutana Muracheta, to me, this is the teaching was the how do we act? So hope is a goal setter, but faith is a goal getter. If you keep hoping, you can never get anything. Hallelujah. Amen. So ndakutipinda panya yangu ndira kutsanangura pano. Ndakutanga nekuna madzimambo kutsanangura vhesiri pano. Tine muprofita anonzi Elisha tese tinomuziva. Parikutsanangurwa nhau yemukadzi veShunemi. Ndafara kwazvo nekuti shoko harina kutaura zita rake. Rangotaura kuti mukadzi weShunemi nekuti mumwe nhasi aizondirambira muno achiti ine handisi mukadzi wedu, handisini nhingi. Zvino shoko ranhasi harina kutaura kuti ndiani. Tese tiri kuwana mubhuraketi whether ndi mufundisi whether inhengo wakagara pabhenji. Tese takafanana ndisi tiri kunzi mukadzi weShunemi. Zvinonzi mukadzi weShunemi vaiona munhu waMwari achipfuura. Ndakuti mubati nyaya zvakanaka. Amuona achipfuura zvinonzi akamugombedzera. Haleluya. Aiona achipfuura nenzira asi chaakaita ndechekuti akaona kuti uyu munhu waMwari. Asi kuti azive kuti munhu waMwari zvakatangira pakumugombedzera. Nekuti kuti uzive munhu unenge wamusvika padyo newe. Chimwe chikubuda panyaya ndechekuti mukadzi akanga ari rightly positioned. Nekuti akanga ari panzira yekura nemuprofita waMwari. Haleluya. Pano tina vaprofita vatakapiwa naMwari pano. Tina Dr. Reverend Mashinga na Reverend Chikuni. Prophet zvinongoreva izvo kuti munhu anotaura shoko raMwari zvine simba. That's a prophet. Zvimwe zvekuda kuzodza kuti mufiriji une matomati 5. Rimwe racho rakatsemuka rimwe risati raibva. It's another story. But a prophet simple definition is speaking the word of God with the power. Hallelujah. So mukadzi weShunemi anogombedzera murume anodherisha. Oona zvesho kuti uyu munhu waMwari. Anoendera mberi aperere pamupa chikafu chete. Anoendera mberi otaura nemurume wake. Oti ngatiwakirei munhu uyu kamuri pamusoro peimba yedu. Hawaperi pakuvaka imba chete. Vanotsvaga nemubhedha. Vanotsvaga nepekugara. Vanotsvaga nemwenje wekuisa mukati meimba. Haleluya. Vari kufarira chiverengo ichi amen. Vari kuchifarira ndati amen. Mukadzi weShunemi haana kusarudza Elisha chete asi akatora zvese nemuranda wake anonzi Gehazi vaifamba naye. Paipa chikafu vaisatora kuti mufundisi, tinopa mufundisi chete, mai hatina basa nawo, tinoda mufundisi wedu chete. Vakatora zvese namai vacho padhuze. Muri kuizwa zvakanaka nyaya. Kana wafuna kuzwa sangu kuzwa nechii nemashizha aro. Ndo nawe yakata nemukadzi weShunemi. Wafamba nyaya inozosvika pakuti muprofita adya aguta, anakirwa adzirwa, anosvika paanobatikana, paanodzamisa ndangariro kuti mudzimai vachiita zvizhinji zvakawanda pano. Gehazi domudana uye pano. Tizwa kuti tingamuitirei. Uri kuibata zvakanaka. Ine kweri kubva asi ine kweri kuita sei? Kweri kuenda. Haleluya. Unobata munhu waMwari kusvika panosvika pakuti anobvunza kuti pano ndinonakirwa ndadya guta. Ndingakuitirei chendingakuitirei pano? Mukadzi anoti inini zvangu zvese zvakaringana. Dakuti muzwisise mazwi anotaura kuzvininipisa kudai pane mukadzi. Kwete kuti hapana chaida kuitirwa nemunhu waMwari. Asi akaratidza kuzvininipisa. Sezvo munoita tuchinge mashava kuti tokupai chikafu here, pane kakurambirira.
Hakuti hausina chikafu asi kakuzvininipisa asi muchichida henyu. Haleluya. Asi ukazozviitira manje kudai nekubatora advantage yangu vatoti havasi kuchida. Musazorasisawo naye anenge ambonyepera kuramba. Nawe iripo kuti ari kuzvidzikisira chete ndizvo naye. Haleluya. So anonyepa anozvininipisa asi Gehazi anonga identify kare. Chendera kuti munzwisise ndechekuti munhu waMwari ndeErisha pano. Hapana kuti pachiprofita, hapana kubvunzwa denga. Gehazi muranda. Kana vaifundiswa vanoti aiwa, baba vanoda kudziko rakati ravainaro. Haleluya. Waunogona kusarudza kuda kusiya masaiti, anogona kuti ari ari kuona nyaya yacho. Wakaisa pamberi kuti nanu ndiye achaiona, anogona kusaiona. Haleluya. Erisha muprofita waMwari akazvibvunza kuti tokuitirei. Otosvika pakuperera kuti tomuitirei. Asi muranda anobva kuti aiwa, hapana mwanakomana pano. Haleluya. Nyaya yatangira kumi, nyaya yatangira pakuti waona munhu waMwari wobva waita zvinoda kuti zviitwe. Nekuti Mwari atipa resources ari kupa kuti tishene vakatikomberedza. Haasi kuti uchengete uri wega. Taita dambudziko remakristu ari pano nhasi. Anoti anoenda paservice station pesa fuel. Tenga kubvazara vaita nekusheka. Asi dambudziko raita kusvika paka motikari yacho kumba. Mangwana anoda kudzoka nayo zvakare achite kupusha kuenda nayo paservice station kuti atimudisa imwe fuel. Haleluya. Vakarukangana kuti zvirima hazvina kushanda. Ndovo makristu etinawo mamwe nhasi vagere muno. Anoti every Sunday chaanoenda kuti Mwari rambai muchingondikomborera. Rambai muchisimudzira mhuri yangu. Haleluya. Asi wakapiwa kuva naMwari. Anongoona zvingoripo zvakamufanira zvese zvingorumba mako hapana kana chimwe chete chabuda. Anoisa papi. Space hapana vadikani. In order to refuel it must be empty. Murikuona kune nyaya yekweri kuenda. Mukadzi akaziva kuti ndikaona munhu waMwari ndomuita zvinoda kuti zviitwe. Aishandisa maresources anga ainawo. Kusvika kuti zvinondobata munhu kuti ndochimuitirei munhu uyu. Muprofita ndopaanoti gore rinouya nenguva ino uchange waane mwana. Zvinomboita sekuseka nekuti handina kumbozwa kuti pakati pashindo ndemunamato. Mazwi chete akangotaurwa nekuda kuzvikanga zvaitwa kare. Act of faith yamai vakangoipedza kudhara. Iwo ndo wakaita munamato. Chakanga chaapa pamwe kugamuchidzwa chete munhu waMwari akanga kungogamuchidza. Sazvinoitika pana Hana munamata ega. Eri chakangoti chawakumbirei ndamwari kuitire zvako. Amen and amen. Zvino iwe kana uchiuya muno uchitogara pacheya wamira kuti ndichaitirwa zvose namufundisi kakapera uri kuirasa. Mufundisi anongomira ungoisa chidhindo pane zvawakumbira. Haleluya. Amen and amen. So ndawo iri pano ndikana yakuda kuti tisimuke. So nyaya iri papetusana indawiro kuti mukadzi weshunami akadera kuti ini ndikaitira munhu uyu zvakanaka Mwari anondirangarira chete pane dambudziko randinaro. Nekuti panguva iyoyo kana usina mwanakomana waigona kuverenga nhaka haina yokusiyira, nhaka isosirwa mwanasikana. So changa chakashota mumba akanga ari mwanakomana. Haleluya. Asi haendi pamberi paMwari mukadzi weshunami achiti Mwari ndipe mwanakomana. Anoona munhu anoda kuitirwa chinhu omuitira. So Mwari aigona kumupa iye asina kupa chakanga ainacho. That's an act of faith. Tiri kuite nemaresources etinawo adikani. Amwe tozozwa amatestimony munofundisa munozozwa amatestimony. Musafunga kuti kuda munamato. Wekuda kunzi kuda kuti mungoziva kuti kumba kwanga kune 1000 US akuneri pasi pepiro. Asi baba dzakatora usiku. Haleluya. Asa munakada zori kuchite mukaenda kufinance pamunoona kana dollar US rakabviswa netai. Proof nekuti Mwari pane zvaari kundiitira. Tinozongodzwa hwaumbo hwechisisipo asi chiripo hapana kambobvira zviziva kuti chiripo. Haleluya. So Mwari zvaanotaura kuisa mukona mudikani wozova kupupura chisisipo chiku chacho.
kana uchigona kubirwa uchipfurira mberi nekurarama usingarari nenzara wati mo kana uchiita chakupa wega. Hallelujah. Nekuti panguva yaunoita release uchiburitsa, there is also another hand which is bringing some more unto you. Amen and amen. So the moment you are unlocking blessings to come your way. Musashamisike nevano munona Mwari achiramba achiropafadza. Mufunga kuti vane manyangu chechi pakanzi chakati aripo, amushaise ndirake riripo. Pakanzi chakati achiita. Chikonzero isidi. Ari kudzorera kune muridzi. Muridzi anoona anobvaitawo a handbag. Hallelujah. Regai nokupemuenza ndisauno. Tine vanhu vakazara munomo vane hama dzimwe dziri kumushawo. Ndovazopa muenzaniso. Wazhinji taimbowa nema-TV egosa aya ndizvo nai. Vakwazoya yakanaka yanobuda design dzakanaka mukati medzimba ari flata. Asi usisina TV kuti uitengesa inoita kutengesa nekuti munhu wese ari kuita sei ari koflota. Wakatanga kufunga pamwe munhu ari kumusha kuti regai ndopowa asina TV. Munozopa nenyaya yacho. Asi TV yakatadza kuti inosvika kumusha nechikonzero chei. Wakatarisa kumusha kuona magetsi hakuna. Kana sola chai hawana. Saka wapa TV yenge iri nhamo yekuti vanozoona sei TV yacho. Murubata nyaya muribata zvakanaka. So ground rida kuiswa chinhu rinofana kunge rakagadzirika kuti kunonorisiva chinhu. So munhu ari kumusha pamavazoiswa ya 2 kg yeshuga pakuombera pakutenda kuti imaita basa. Asi kukusaziva kuti aya mavhuruvhuru emakomborero angafana kuuya akakwana. Hallelujah. Chikonzero ground racho kana kuti kwakuya TV hakuna magetsi. Saka TV haigoni kuzonosvika nekuti magetsi hakuna. Asi tatanga zvinhu kuti mokwanisa kushandisa ishuga. Saka kunozosvika yashuga. Saka tine vanhu vakadaro vari kuno kuti Mwari ane makomborero makuru anakuwapa. Asi noda kwechikonzero cheenvironment nemunhu iye Mwari haagoni kusvitsa. Zvakafanana chero mufundisi nhasi tikavapa PIC panapa. Tikavapa private jet. Mubvunzo takada kuzvibvunza nyange tira kunoitenga mari iripo. Ndekuti vanozvibhatisa payonoipaka paindege yacho. Nekuti havana airport. Because tine private jet unofana kunge pari nekombita sei. Paunonoimharisa pane runway yacho. Hallelujah. So zvimwe zvinhu zvetiri kuwana tirikuota tikazvikuru naMwari asi mudamiswa zvakashota. Nekuti ground rida kunoreceiva rida kuita zvakanaka. So shoko rangu kunyanya mangwana ndekuti tirakusimudza rudaviro rwedu kuburikidza nekutenda. Hallelujah. Uri kutenda nei nezvauinazvo mudikani. You appreciate the next person to you through what you have. Give what you have empty so that you will be refilled. Hallelujah. Waripano amen. Kana waona zvinhu zvisi kufamba, kana life yako ichova zvisi kufamba wadika, ndatidzoka padrawing board. Wotarisa kuti pagore kana pane zvaunowana vanhu vangana kuti zvavari kuwanawo sweat yako iri kusheiwa nevanhu vangani palife yako. Umwe kwakanzi kuchimani kwaita disaster haana kana sendi rakaita. Pakanzi ofari chaiyo hasimu. Kukanzi appreciated west kana kuchechi kwacho hauyi. But the same person akanzwa kuti kuri kuuya vanoita deliverance vanoita kuti mucheme nemadhimoni ame achimhanya kuti he needs deliverance. Let me tell you, you are wasting your time because you are seeking something chose with a wake upon. Unanyora test as example, unanyora test but malaki ndocheso wakajama. Mabhuku ada kuerenga unakana wani wakaverenga. So hapana chinoiti. Ndosa mchizona chikonzero chekuti pese panouya vakunyepera deliverance. The same person anokudubuka ndiye munochita namba chikudubuka. Hallelujah. Nekuti nzvimbo iri kudzima dhimoni haisi kugadzirika kuti dhimoni isagarepo. Zvinodiwa kuti zvinge zviri mauri hazvisi kuzadzikisika vadikani. So isusu sechechi yaMwari munguva ino yetiri tiri kuti vadikani, let's release what we have to attract more to come our way.
ngatifanane naHana, ngatifanane neThe Woman of Zarephath. Mwari kana achiunza munhu kwamuri, patakaunzwa wafundisa vadikani, hazvino kuti takati nazvo zvokuvatenda vachiguru. Asi mwaraidzwa kuti the last portion iri mumba zvinondikaita release watu ndinorarama neimangwana ndopane nyaya yesimba kuti faith hatina vadikani tati rudaviro kudera mune zvinhu zvetisi kuona. We are believing in God kuti if ndikaririsa zvasara zvendinazvo for 2 days iye akambondipa will deliver more to me. Hallelujah. Amen and amen. So let's turn our mind, let's turn our focus from our personal beings as the provider and the source of everything. Shoko ra Mwari chikuru chakukurudzira is giving. To love one another. We cannot say we love one another if you don't give. So giving is an act of faith. Tithing is an act of faith. If I do this, you do this for me. So it's also as a church that we are going to raise the standard. We want to go into dimensions. More greater people than people I am seeing right now. Because God has much He is in store for us. But the challenge is we are limiting ourselves. Why? Because we are taking charge of the things of the future instead of surrendering them unto God. Hallelujah. Amen and amen. Amen. As the people right now are jinji, we are so much worried. But the Bible is teaching us we must keep our faith up high. Because He is the provider of everything. I want to ask someone, are you able to manufacture a hand like this one? I can't. Because so why not believe in God? I got the whole body. It's never any physical person and also manufacture a hand. So why not believe that God can solve the problem? Hallelujah. Amen and amen. You know if I look at the people, tichitendere that I'm sorry, tichiduma I'm sorry, tichisa focus yedu pale one, tichasa focus kuna mwana. Which voice are we hearing? Which voice are we listening to? Mangwana na mforanas. That's my major question. The voice you tell and they repeat. Let's raise the standard. Let's use faith as the focus to achieve whatever we want to achieve. Let's use faith as the cardinal point. Hallelujah. When we start to give, we expand in faith. Faith is there. Hallelujah. Amen and amen. Lakuti muzive chini chwadikani. Mwari anotarisa zvawaita iwe hatarisi zvikuitwa ne the next person. Tine vanhu vane dambudziko rekuti anotarisa but chamboitwa namufundisi wacho chii cheda kuti nditende. Mwari hatarisi izvozvo. Inofara kuna Isaiah 54 verse 1. Anotsanangura shoko richiti fara iwe ngomwa usina. Nekuti pauri kuchaya zvizhinji. Chiri kutanga kufara zvakunzi tichakana naudza vana kuti ufare. That's tanga wa fara. Be happy first. So the word of God is saying appreciate
Whatever comes up. Hallelujah. Amen and amen. See it in the future, then wait upon it. Do your part. God will do his part. You know now the yes everyone. Kuongorora si ikono mbo wakakuleta bota meet this wapeza weza everyone. Always live in allowance for other people around you. Always leave allowance for our parents, for your next door, for all those who are in need. Nakuti mwari ani blessing yada kuja on our way. Hallelujah. Amen and amen. Kunyama Sauro akasingana mati. Waenda kutsvaga mbongoro darasika. Wauti kune munhu wamwari ariko. Haana kutanga kubvunza zveshe kwadanoona here kuti mbongoro dziriko haadzioni. Chaanotanga kubvunza ndechekuti chii chetinacho chetinondosvika nacho kune muranda waMwari. Hallelujah. Chii chetinacho chetinondosvika nacho kuti tikwanise kuti unlock the blessing yechiri chetiri kuda. Zvinoda muzvikora kuneni ndiri kutoda kutema chete. Asi kudiridzira mumango wacho kuti ukure. Mango dzacho dzive mativi. Ngadzimboibva ini ndinotema. Watema zvako zvanaka. Hallelujah. Asi chinodiwa nemuntu kuti upereke mango dzacho atiri kuti tichiite. So that's the challenge. That's the challenge yatakapuwa naMwari. But I've given you these people. I've given this opportunity. Yekuti ndione kuti munondida here vanhu imi. So I know that means I know we are through people, through our pastors. Hallelujah. So we are being tested on God. How many times have we failed? It's not about how much, but it's about the willing heart and the effort. So the word that Rabbi 2 Timothy chapter 2:15 divide. You must equally share everything. Participate in all areas. The word divide means sharing equally. So when we are sharing, it means that church. Per tithe, wanipa uripo. Per offering, wanipa uripo. That's dividing now. Per harvest, wanipa uripo. Per appreciation, don't skip. Per don't skip. All night. Be there. Hallelujah. When you go on one side, it must balance. So divide. Somebody is there with me. Everybody divide. Divide. So that's what the word is encouraging us. We must divide. Put equal attention in all facets of the church. What will happen depends on the mighty God. Hallelujah. Amen and amen. So this is the challenge that I bring unto you. What in the Banova Credit. But God is not looking at the economy, but God is looking at you and saying, you are not moving. Am I a Muskufamba? Mukoma Muskufamba. But hallelujah. Drapo the fridge, Dapo no. As my get to the Mamma, Munama gets. He said, I get to the fridge. Hallelujah. Those who go on a maripana. Just like Samara look at your name. Amita Mai Yara, I can't go with a man. Unano in the way. Chino Tanga Kunyara to Baba chapter 7. My was buying Yara. Kunano is not people just like Mutamana put my Wanyara. Rubata Badanya. As the man, I just use in a shortcut. Chapter with the mind Yara. So God is saying credible Nyara. Hallelujah. Sakamuzena Mutsimo with Marichibus, why any problem without to put the Tanga Imanyara. Kunyara could say what they can. It's following into God's principles. Wapinda ma principles amari varotaka kuita zvekuonerwa newachikusumudza uchipinda ma dimensions akasiyana siyana chikonzero waguma kunyararidzika wapinda ma principles amari anoda
Hallelujah. Amen and amen. Today, the way Shasha Grimuno Zaza Taida, or I want Andina Kesh, as the partners the Nina, so the awareness of the duties of Baku Bay. Hallelujah. Amen and amen. Tarayit Kumanachia from feeding of the 5,000. Anopolisa Zishoba, Chikafu Chaki was the only one. As the Bible Christ would just allow to feed the one with the match. He Anopolisa Zishoba, Tarina into Shishoma ish. But look at the end of Takasara de Shingan. Damarambala chicken a basket like a Jay one day. Quit. So now, what deputy? You release what you have so that you receive more. Hallelujah. Amen and amen. To my testimony from this church. My testimony, what did I do? Pandina and Shita. Yambis were coming by the Shita. Hallelujah. Glory be unto God. If you tell me your problems, if you do it for me, I tell you, I will let you down. But if you do it for God's sake, He will never let you down or forsake you. So, but the way that you just got to quit I'm also quit I'm quit a lady that without warning. I was quit a big year a chair without, but you are doing it for God's sake. Okay, for people's sake. Price the you get your prize from the people. Hallelujah. Wachiripano amen. Warkuna kiwane I that amen. Warkudi nene le merichi boti amen. Hallelujah. You achieve more things in their lives. We will never rest to achieve greatness. I feel challenged when I look at the white skin, which is not white already. Though it's not white. It's not the white-skinned people, but it's not white. It's the pink, isn't it? They are pink. This is not the declare we are black, but we are not black, we are brown. Hallelujah. I'm challenged because through my investment that I'm going to secure Karikari. What are we doing? What are we doing as grateful for the future generations? Are we preparing something for those who are to come after us? Or we are just doing for our sakes only? You know what? We don't want to Baba wa Shifa, one never put on Murasa's Luthi. Waberiwa was Nazawai. Chikon, they did not invest in the future of the children. I'm encouraging each and every one of us here. Kuawanu Zembe. Tisango ona patakamira chete, but let be a focused people, a focused generation. In all as we go nowhere, then we prepare for the year to come. We see the things in future that we want to achieve. Then we start working towards the goal. Hallelujah. Amen and amen. Don't take a test of Nanga. But you went to one person so. Why that is Savati? She got a strong damage to Cheetah. What she went for independent, but Dr. Boton was about the church. That was his hope. Then he started working towards the goal for him to be there. I don't want to go up. It did not happen as a miracle. So never expect to go to say no bend the papa. Munoti Zamboma. Kumugama send Bradomo and bend the papa. You become the other. That is the first question that you ask. But if you work, you will not be surprised. You will never be sure, but you will be happy that I have achieved the goal that I have set. Hallelujah. Amen and amen. Goreri chitanga papa 10 days was chitanga set and goals to Kanyora pass what you want to achieve this year. That was a hope. Now faith is now acting upon to achieve the goal. Hallelujah. I think you want your
tanyura pasi vadikani, we start working. Ndosaka kushukura Mwari chizotara kuna James kuti kutenda kusina mabasa kukaita sei kwakafa. Zvinotanga dambudziko remunhu anokumhanyira kuya kuona, anomhanyira kuya kudhirivharensi chete, asi kuchikoro kwacho kuti anopinda musikuru kudzidza hani, kuti aendewo kunoitwawo zveindichinazi haadi kuswera aripo. Musazoshamisika vafundisi muchiona munhu wakadaro, kuti mufundisi ini zvamba zvisimbofamba. Chipotaka mabvunza kuti waitei kuti tidziona hazvisi kufamba. Mufundisi zvamba zvisifamba ndikukumbira shuwa kuti kumbonditiro munamata. Haleluya. Amen and amen. Ukatarisa dzinza rimwe narimwe rauri mbotarisa dzinza rako apo, kune mumwe munhu atori neproblem yekuti haanoda kunongedza kuti baba munenge mune chikwama. Tarisa kuti munhu iyeye nevhu yechikoro chakamboshuva inevhu yakaita sei, chamborinacho chii hapana. Inongo dzega dzega, unless the person is very good at talking. Akaona munhu zvavo zvichiita, unozi baba munoona mucheche anogomera vanenge vane tunhu chete. Hallelujah. Wakashanda kudikani wangu. He is working. You are not seeing here, but she is working there. So let's work as a people. Let's do whatever in our capacity. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. That's why I say Mukona. Cheche bontoitire toda marishi kuti chechi isimuke. Hallelujah. Mukangopora onayo wanopora. Kana choti munyaudziye unotoenda kuti hiti yacho iwani. Ukanyima hita uko wakadziya munya wacho. Sokuti zvifambe dzisai. Warm the furnace and you see what will happen. Hallelujah. Zvinodamudziko redu ndekutukana from manyaro nokana sausage bachi pa braisted pasina hit. Anokuchidzira ndisu. Hallelujah. Hapana mumwe bondoona namba kusaudiri pake kuya kuno kuzokuchidzira kuno. Ndenge tiripopo mukaona moto subaka zvinotisa hazvisi kuchidzira sio kusaudiri pake. Saka pano pakureri munhu ngatadza kuchidzira kuti zvifambe. Tikaona furnace dzisi kupisa idzi ndozvoti timu riri papo hazvisi kuchidzira. Hallelujah. Amen and amen. Ngazvisarire kwaari sisipeti taita sei? Taita. Ndozvakaita dzimbumo mushuna maiti umani. Akati regai zvisarire kuna Elisha. Ini pangu ndaita sei? Ndaita. Unoisa munhu pakona pekuti anoomera kuti zvino ndochiita sei? Hallelujah. Amen and amen. Tarisa zvaita Solomon. Solomon aisa Mwari mukona. Nekuti kana Mwari achazosaraudzira kuti noita sei. If you read 2 Chronicles chapter 5 to chapter 6, you'll be shocked. Solomon anovaka temberi ari one. Kwete zvatinoita kuti mwaunza bhegi resimende, mwaunza rata 1, mwaunza $10. Akavaka ari one. Apedza kuvaka temberi, obadedicata temberi kuna Mwari. Akauya nemombe ngani 20,000 mombe chete kuzotenda Mwari kuti ndakawaka chechi yenyu. Mbudzi nehwaya 10,000, more than 600,000. After that, tasandi Mwari akakuita ese. Hallelujah. Amen and amen. Ndomamuza soko kuti ndiye muone kuti andizarire remapomboro redenga. Pane pakamira padekiso mudikane kuti uraise above. Hallelujah. So, in summary, that is divide. Divide kuti you must equate everything. Isaruoko pane chose chinodikanwa muchechi yaMwari. Usamire nechinhu chimwe chete. Hallelujah. Amen and amen. Let's divide. Let's have our focus, our hopes, our goals set. Set our goals edu, then we work upon the goals. Sashamisike kuona
Alishabisiki ndikaona hivi Dr. Reverend Machika wachika kwenda kuchukua. Wani chini chawanenge waona chaona kwa chifa. Huko wataza kuticha chini ndikona ndikira vitu kumabhuku. Emotions but what Dr. Karen ndikungweri kama bhuku. Wacha zvidi. There is something you are not seeing he has seen in the future he wants to achieve. So he's trying to get it there. Hallelujah. Amen and amen. No wonder why you tell like a ladder. Ashina kumaziro emba. Anakwenda pamsoro pemba. That's why you tell a ladder. Chirikutana usikwenda pamsoro pemba but kuona chipamsoro pemba chikakutorwa. But how to get it there? You take a ladder to climb to get it there. So take your time. Take your offering. Take your appreciation. Climb on it. Come to the altar. And you achieve your goal. Mazuwa ose mari vakatendeka vakabwedza zvese wadikani vamwe mukatomboenda kuma-extra lesson outside United Methodist kunoedza kuti zvifambe but ndavana shoko riri very simple riri kuda iwe personally to take the initiative and start acting upon your goals. Zvitarise paugere ipapo nyatsocherechedza chauri kusarira pauri kusarira usasarira. Famba nezvese. Try everything in your capacity. Then in the end you shall see how God will raise you up. Chisimuka netsoka dzedu. Rakusvika panguva yatingodenda kuti Mwari. Rakuona mata personal. I mainly believe in personal deliverance. Wanozobatira pamusoro but iwe une chako chavaita. Hallelujah. Tese tichisimuka. The Shunammite woman akatanga asi profita wa Mwari kuya kwaari asi akatanga ndiye kuaprocha munhu wa Mwari nekutanga kumupa chikafu haaperi pakuti ndamufidha everyday achikura but anotora an extra mile to build a room for him and finish the room for him. Hallelujah. Tikapfurira nayo mberi vhesi munozoona kumberi zvakaitika. Asasita kupfurira nekuti asita kupfurira mukuenda kuti panyaya inoda kuda kuperera pano. That's why mukuna Hebrews chapter 11 verse 6 iri kuti iyo. You cannot please, but you will not hear. You cannot please God without faith. Hatigoni kufadza Mwari kana tiri vanhu vasingatendi. So takusvika pamukuenda kuti Mwari, we know we have failed to achieve so many things in our life. Taifunga kuti pamwe pane chikwambo chikutibata. Taifunga kuti pamwe pane dhimoni riri kuramba richititeverera. Pane ari kukonzeresa but ini wacho ndine zvandakafoira. Hallelujah. Don't start blaming someone before you search yourself. Start looking into yourself. Izvo zvipenda kuti takakuzviongorora wega. Asakana kutomboimba takupinda munguva yekunamata. Uchirevesa kuna Mwari kuti I've seen my weaknesses. But help me to be a person anoita equally divide my resources, equally divide my time, equally divide what is around me for the glory of the Lord. Ndisamira nechinhu chimwe chete, but ndimire nezvese. Tipinde munguva yekunamata vadikani. Mangwanani ano Mwari ada kutisunungura tiende padimwe lepo. Umwe namumwe chimbosvika paunorevesa kuti Mwari, remember me.